Uona wakapfeka hembe red, ukazodzoka wakapfeka yegreen, ozodzoka futi wane yeblue. Aritomboone musiyano chare chingoziva ndechekuti smell kuti uyu ndiye amboenda akadzoka, but otherwise iro riri color blind. Ichi manje ichi mwana riga ndipe ruremekedzo, ndipe credit kana kuti ndipe sando kune munhu akandiudza akandidzidzisa chinhu ndisingachizivewo. Riga nditi sando kuna Wesa Express Andrew Mpembe. Ando vakandiudza chidzidzo chandakuda kutaura panguva dzino. Ndazoenda kunoita research ndikaona kuti ichokwadi. Manga muchiziva remhuri yeZimbabwe kuti mapatya akazvarwa akafanana. Vanotofanana kutosvika nyangwe nepahwema hwemuviri yatingati body smell kana kuti body scent. Ndoziva kuti variko vanhu vanoberekwa vari vaviri vamwe vacho havana kufanana, asi varipo vakafanana vanonzi ma-identical twins. Zviri kunzi ma-identical twins akafanana pane zvese, kubva pa-DNA chaiyo kunosvika pafesi kusvika pachii kunosanganisira nehwema kana kuti smell. Unoziziva kuti pakusikwa kwedu sevanhu pakuzvarwa umwe neumwe ane smell yake. Ane hwema hwaaina, ndofuka tinozivana nevanhu vatinogara navo vatoswera navo, unotoziva kuti smell iyi ndeyaningi. Saka ma-twins vane ma-smells akafanana nekuti munhu mumwe chete, vakabuda muzai rimwe chete, mudumbu rimwe chete, vane DNA imwe chete, vane genetic makeup imwe chete, muviri wavo wakafanana, biology yavo yakafanana. Saka nesmell yavo futi yemuviri yakafanana. Ndofunga vakaroorwa nema-twins kana kuti vakaroora ma-twins, you can confirm zvandiri kutaura izvo. Credit kuenda kuna Mr. Andrew Mpembe, ando vakandionesawo last week icho ndasingachizive, asi tangoti vatangochibata ipapo dai. Manga muchiziva remhuri yeZimbabwe kuti shoko rekuti goodbye, vanhu kana vachinge vasangana kana vakuonekana vanoti goodbye. Munozviziva here kuti shoko rekuti goodbye rakabva kunyika yeScotland, pa mavara anoti God be with you, ndokuti goodbye muchidimbo. God be with you, goodbye. So munhu kana achikuti goodbye, ziva kuti arikutokunamatira patiri kuparadzana, ufambe zvakanaka, usvike zvakanaka, nino ndichasara zvakanaka. So God be with you, God be with you, ndokuti goodbye. And then chechifo nomdara toenda kunyika yeTaiwan. Nyika yeTaiwan inowanikwa pedyo nenyika yeChina. Zvekutoti vanhu vanogara ikoko kuTaiwan vanototaura mutauro weChinese. Manga muchiziva remhuri yeZimbabwe kuti kunyika yeTaiwan kunotori nemusika unotengeswa nyoka. Musika iwo unonzi the snake market kana kuti the snake alley. Zvikunzi pamusika iwoyu unowana zvese zvine chekuita nenyoka. Mana kusiyana kwenyika, kusiyana kwenzvimbo. Zviri kunzi kana uchida kutenga nyama yenyoka yekunobika type netype, vana shato, vana mhungu, vana cobra, nanachi unodziwana ipapo. Kana uchida ropa renyoka, nekuti kuTaiwan zviri kunzi vanotogadzira waini yeropa renyoka, vanoziva ma-ingredients, ma-recipe avanoita, zvokuti ukasvika ipapo unoti please ndokumbirawo 1 glass snake blood kana kuti snake wine, unotobhadhara kamari kako obva watogara pasi wotanga kumwa, ende varidzi vanotozvifarira nekuti it's part of their culture, it's part of their food every day. Zviri kunzi musnake market imomo unogona kutowana futi ganda renyoka rakaomeswa riri fresh zvichienda riri kuda chii. Imomo unogona kuwana futi even poison yenyoka, kune vanofarira zvekuvhima vaya variko vanotora poison vobva vanamira vakanotozorera pamuseve kana kuti paaro voenda kunovhima musango, unotovhima uine museve unenge wakazorwa wakapoison kenyoka kuti mhuka dzikasike kufa, ana mhembwe ava. Zviri kunzi havapereri panyoka chete, ukada even kamba dzinenge dzichitengeswa imomo dzakabikwa dziri fresh, mhenyu, panowanikwa futi nezvisikwa zvemumvura tingati ma-reptiles mazhinji anowanikwa pasnake market iyo inotowanikwa kunyika yeTaiwan, ende ine mukurumbira chose vanhu vachimhanya kunotenga nyoka dzinenge dziri fresh dzichangobva kubatwa makuseni. Semamhanyira munoita imimi nguva dzino kuenda kukabhucha kaya muchiti ndonotenga best grade yenyama, iyo ndo zvavanoita vachimhanya unotenga nyama iri fresh yanjoka, inyoka paketi. Handi chekupedzisira chechi5, tiri kunyika yeTaiwan havarege kuita zvinhu zvinoshamisa nekusekesa. Besides kutengesa nyoka pasnake market, zviri kunzi kunyika yeTaiwan kune imwe restaurant iri ikoko inotonzi the modern toilet restaurant. Kana ndichiti restaurant kureva kuti imba kana kuti nzvimbo yatinosvika panenge pachibikwa chikafu chichitengeswa, mafood courts, hotera kadika nditi. Zviri kunzi kunyika yeTaiwan kune inonzi the modern toilet restaurant. Zviri kunzi restaurant iyoyo ukasvika imomo munobikwa chikafu chakasiyana siyana chaunofarira, asi zita rekuti modern toilet restaurant riri kubva pakuti
mautensils anoshandiswa imomo kana kuti zvinhu zvinoshandiswa vana foku, vana kapu, vana ndiro, mapanga achona ese ari toilet themed, kureva kuti unogona kutowana kapu ine shape yechemba uchitodirwa tea imomo nedrink, unokutowana plate yakafanana netabhu rekugezera, unogona kutowana foku yakangofanana nemapaipi emutoilet, unogona kutowana banga rakada kungofanana nezvinhu zvinowanikwa mutoilet. Inonzi the modern toilet restaurant, inotofarirwa chose nematourist nekuti vanofarira kunopakurirwa chikafu vachichidya chiri muplate yakafanana, netengi ratinoflasha tiri mutoilet, nemakapu akafanana netoilet seat, nezvimwe zvese zvaungangowana mutoilet panodara, kutowana even banga rinoita kunge toothbrush, nekuti ndo zvimwe zvezvinhu zvinowanikwa muchimbuzi. Matoilet manyama, marestaurant manyama. Vanoti varipo here vanoda kuenda kuTaiwan, varipo here vanoda kuti tiunzewo restaurant yakadai kuZimbabwe. 0713938538, ngatitaure ipapo, ngataure 0713938538, 0713938538, ngatipinde mucomment section mwana mudhara hapana chekumirira.